yake inorapa kusvika kumabhonzo even munhu arwara kana kumutsa munhu apa nhoso ndidzakuparara ndo zvazvo zvakarwisirwa nemadhimoni. saka wazvionerezo vanachita bvururudza vatumwa vamhanye naye vadzime nyora ane nyora. Amen. Okay, zvakanaka she. All right, Isham. Amen. Amaza kusvira yaende kutina matenda. Dzisatobvaina kumberi kutala kwamusiri. Rick Gel. Amen. Police, Baba. Why devil source better and cold? She's a source matter of high in Ra, angel of peace. She was a high angel of to source matter Jehovah Kara. Yeri Rama Ghana power. All right. So we are Ghana power. The those places now don't free. Anoviringa varoi mueri ya muguta so. Kana vagara ane chimwe chaedza chaivhiringidza varoi. Ndozvaakavharirwa chete. But she does remain created a person who made my tongue. Yeah. My Lord. Akasirwa ndimi dzisataure chinhu. No, my Lord. And Patron Pizale. All right. I am this for the greater and Farigonis. That the bone matter, she also tied up with the rest. All right, the right name. Yeah, and economy. Pro. So where's the prophet? You judge and know that Benita, you know that.